Nhasi tirikuda kutarisa ma-quadratic equations. Tirikuda kudaira mubvunzo wekuti quadratic formula inombobva kupi. Saka kuti tidaire mubvunzo uyu, chekutanga tinofanirwa kuziva inonzi the general expression of a quadratic equation. General expression yequadratic equation inoti iyo ax squared plus bx plus c is equal to 0. Then tinobva tadefine matems edu where a and b are coefficients. They are coefficients of x squared and x respectively. Saka varayeri kuti coefficients rakakosha. Kana tichiti coefficient, tinenge tichitarisa that number multiply our unknown. Saka a coefficient ya x squared because a iri multiply x squared, and b coefficient ya x because b iri multiply x. Then imwe term yatofanirwa kudefine ndi c. C is just a constant. And kumaths kana tichiti constant tinenge chingoreva just a number. So this is the general expression of a quadratic equation. Ax squared plus bx plus c is equal to 0. Now, takuda kuderiva kana kuti takuda kutsvaga, takuda kuronda kuti quadratic formula inombobva kupi, tichashandisa method inonzi completing the square. Completing the square. Completing the square is one of the methods, imwe yema-methods inoshandiswa in solving quadratic equations. We have mainly 4 methods. Method number 1, kusolva tichishandisa inonzi factorization. Method number 2, kusolva tichishandisa the quadratic formula. Method number 3, kusolva tichishandisa the quadratic graph. Then method number 4, which is not taught at ordinary level mathematics, kunyangwe mu New General Mathematics book 3 ne book 4 irimo, is this method called completing the square. So let us complete the square. But tichicomplete a square, takatarisa in particular at the general expression of a quadratic equation. So we have the general expression of a quadratic equation, ax squared plus bx plus c is equal to 0. In completing the square, our step number 1 is to collect like terms. Kana chiti like terms, tikureva zvinhu zvine kakufanana. Kana chiti like terms, tirikuda kutsaura zambiringa munyemba. Saka takatarisa matems edu ari 3, ax squared, bx na c. We can easily see kuti c is an unlike term. C is zambiringa munyemba. Saka to separate this now, tichadai so, tichada kutransfer c to the right hand side. Kureva kuti tichasara tiina a x squared plus bx iri equal to minus c. We should remember kuti kana tichitransfer matems from the left hand side to the right hand side, kana kuti kana a term ichijamba the equal sign, inochinja its arithmetic sign. Kureva kuti kana yanga imbori positive inova negative, kana yanga imbori negative inova positive. Saka in our case, takatarisa zvatiri kuita apa, tiri kuona kuti plus c yajamba equal sign, kureva kuti chachinja from plus c to minus c. Saka we have collected our terms. Let us now go over to step number 2. Step number 2, we are going to factor out a. Saka in this step, it is a prerequisite. Kana chiti prerequisite, tiri kuti it's assumed knowledge. Iziva yaunotarisirwa kunge uchitoziva kuti unofactorize sei. But factorization is simple. Saka kana tichifactorize panapa, tati we need to factor out a. Saka a factor out like this. Then our first term becomes x squared, because a times x into x squared, and that plus our second term becomes b over a
x, then this is equal to minus c. Saka to find out kuti wafactorize zvakanaka here, you should be able to multiply term yawaita factor out the first inner term kuwana the first term. What do I mean? Ndiri kuti ukati a times x squared unofanira kuwana ax squared. Ukati a times b over ax unofanira kuwana chi bx. And apa unoiwana because a uyu achacancela uyu. Saka that actually means kuti tafactorize zvakanaka. What do we do now? Saka tadai so manje takuda kubvisa a uyu kuti tisare tingori nebracket iri. Saka tinomubvisa sei? Tinobvisa a nekumultiplya na 1 over a, asi kuti the left hand side kunova kuleft the right hand side zvifanane kana kuti zvibalance. Iyi method inodzidziswa kuform 1 in solving equations, inonzi balancing the equation. Zvataita kune rimwe side zvofanirwa kuitwa kune rimwe side zvakare. Kureva kuti tikancele a uyu tamultiply na 1 over a, kuno kutofanirwa kumultiply zvakare na 1 over a. Saka a uyu achacheka na a uyu, kuno kutasara tina x squared plus b over a x iri equal to, then minus c times 1 chaita minus c, then panenge paina over 1 times a yobva yaita chi a, kureva kuti panapa tava na x squared plus b over a x, it's equal to minus c over a. We need to go over to step number 3. And step number 3 is a very important step. Aya ndo masteps ekuti kana kuri kuti wanga uchinyora manotes ndo paunoisa nota bene NB. Very important. Because iyi step iyi ndiyo step inodefine kana kuti ndiyo step ndiwo mongo we completing the square. Step iyi inoitwa sei? Step number 3, what are we going to do? Tina x squared plus b over ax. Tanzi we have to add half of the coefficient of x squared and immediately subtract. Kureva kuti, what is the coefficient of x? The coefficient of x, remember that coefficient is the number it will multiply our unknown. So the coefficient of x is b over a. What is half of b over a? Half of b over a indian the b over 2a. Because tangot half times b over a. Saka b over 2a now, it should be a square. But what it should be raised to the power 2. Then since the edda kunoku, we are going to immediately subtract b over 2a squared. This is equal to minus c over a. Saka this is the third step and the most sacrosanct, the most vital, the most important. Ndiyo method, ndiyo step ine ukoshwa hwose, because ndiyo step inodefine completing the square. Maybe some might ask kuti nemakaita edda b over 2a squared. It's just the way of mathematics. But pakanyanya kosha ndepekuti taedda half of the coefficient of x squared and we immediately subtracted. Why did we immediately subtract? Torai for example, tikati 2 plus 3 is equals to 5. This is correct hand. Then tikazoti 2 plus 3 padati plus 1 minus 1, it's still equal to 5. Saka ukaedda chinhu obva wachisubtracta immediately, zvoreva kuti hauna kuchinja value ye left hand side, hauna kuchinja value ye equation yako, because we should always keep the equation balanced. Ndokuti this equal sign ive true. Because kuti equal zvoreva kuti zviri ku left zvakafanana kana zvinoenzaniswa nezviri ku right. So the reason why we immediately subtracted half of the coefficient of x squared in a way kuti tiruda kuti keep our equation balanced. Tiruda kuti the left hand side irambe iri equal to the right hand side. In my own words, tiruda kuti keep the integrity of our equation.
Our step number 4. We are going to convert the first 3 terms on the left hand side into a square. Remember method yedu inonzi completing the square. Saka tikatarisa first 3 terms dziri ku left, the first 3 terms on the left, we have x squared plus b over ax plus b over 2a squared. This is actually a square, and square yacho inenge iri chi? Inenge iri x plus b over 2a squared. Ukatoenda parafu paper pako izvezvi ukasolva uchishandisa removing the brackets, bracket redu iri x plus b over 2a squared, uchawana x squared plus b over ax plus b over 2a squared. If you are interested, you can request in the comment section toita this part to prove the authenticity of this part, kuti tiprove kuti ichokwadi bracket x plus b over 2a squared zvakafanana nekuti x squared plus b over ax plus b over 2a squared. So tangoita rewrite the first 3 terms as a square, then panapa ngatisolvei this part. B squared ndiani, kana kuti b to the power 2 ndiani, ndi b squared over 2a to the power 2 ndiani, ndi 4a squared. This is equal to minus c over a. Saka panapa maybe it's important to recall a law of indices inoti iyo kana tina a over b squared zvakafanana nekuti a squared over b squared. This is just a reminder. So tadai so manje, we are now going to our step number 5, which is actually the final step. Masteps edu tanga chingo highlighter pakakosha, masteps akakosha. Saka step number 5, we are going to isolate x. Kana tikada kushandisa mathematical language, we are going to make x the subject of the formula. Kureva kuti mathematically tichada kubvisa zvinhu, tichada kuti x asara ari ega. Tinozviita sei? Sapana patine bracket redu iri x plus b over 2a squared, but it's equal to minus c over a plus b squared over 4a squared. What happened here was the transfer of this term from minus b squared over 4a squared crossing over the equal sign to becoming plus b squared over 4a squared. Then we know kuti kana tine any term raised to the power 2 tikada kubvisa that power 2, we are going to introduce the square root. So kureva kuti panapa tichaisa square root kunoko. But before we do that, the golden rule in mathematics is to make things simpler. Saka you should always express terms or express things in their simplest form. Kureva kuti tikatarisa ku right hand side kwedu kunoku, we can actually add minus c over a plus b squared over 4a squared. So ngati simplify ku right hand side. Kureva kuti kunoku tina x plus b over 2a squared, it's equal to panapa ndi a, panapa ndi 4a squared, kureva kuti our common denominator ndi 4a squared. A into 4a squared ndiani ndi 4a times c ndiani ndi minus 4ac, then toti plus 4a squared into 4a squared ndi 1 times b squared ndiani ndi b squared. Kureva kuti we can actually rewrite this as x plus b over 2a squared, it's equal to b squared minus 4ac over 4a squared. Takuchita zvatanga tichida kuita paya tointroduce square root, tointroduce zvakare kunoku square root, because zvatinoita ku right tofanira kuita ku left to maintain or to keep our equation balanced or to maintain the integrity of our equation. These are my own words. So the square root ye bracket iri ichava iyo x plus b over 2a, because the very reason why taintroduce square root kuno kuneyo tachida kubvisa chi power 2 aka. So this is now equal to I'm going to remind you again, kunyangwe tambozviita,
it's a law of indices inoti iyo kana tiine square root ya a over b zvoreva izvo kuti tina square root of a over square root of b. Saka iyi manje yakafanana neishi pakuti kudini, pakuti ipo nyorere panapa kuti square root of a over b zvakangofanana nekuti a over b to the power 1 to the power half. Saka izvi manje zvova zvava equal to 1 to a to the power half over b to the power 1 half, which is equal to the square root of a over the square root of b. Kana usina kunzwisisa apa indicate macomments togadzira vhidhiyo rinotsanangura ma-laws of indices more deeply. Saka pandiringozviita as a side note kuti tingoita recall kuti murangarire kuti ma-laws of indices anoshanda sei. Saka tiri kunoku x plus b over 2a iri equal to toita breakdown this yobva square root of b squared minus 4ac over the square root of 4a squared. But you should also remember or recall kuti the square root of, for example, 4 inenge equal to plus or minus 2 panhau yekuti square root tiri kuda a number multiplied by itself giving us another number. Saka 2 times 2 ndi 4 kana kuti plus 2 times plus 2 ndi 4 minus 2 times minus 2 ndi 4 zvakare. That's why ichinzi plus or minus 1 plus or minus 2. So this is going to apply here. X plus b over 2a it's equal to plus or minus the square root of b squared minus 4ac over, what is the square root of 4a squared? Another law of indices. Remember, kana ma-laws of indices achikuonesa moto kana ma-laws of indices usinganyatsi kumanzwisisa, communicate, we will make a video explaining them. Saka chatinoda kubudisa panapa ndechekuti kana tiine square root ya ab zvoreva kuti the square root of ab is the same as the square root of a times the square root of b. Saka kana tiine the square root of 4a squared now, 4a squared zvoreva kuti it's the square root of 4 times the square root of 4a squared. Saka you can actually see that the square root of 4 is 2 and the square root of a squared ndiani ndi a. Saka panapa pasapa yava 2a. The square root of 4a squared ndi 2a because 2a times 2a gives us an 4a squared. Now panapa panofanirwa kunge pava easy. We need to isolate x. We are making x the subject of the formula. Saka x yava equal to minus b over 2a paitikaka transfer panapa plus b over 2a ajamba equal sign saka anosvika ari minus b over 2a. So x is equals to minus b over 2a plus or minus the square root of b squared minus 4ac over 2a. Asi munofanirwa kuziva kuti kana madenominators edu akafanana tinongoedha zvinhu zviri kunyomareta kureva kuti iyi inge iri equal to minus b plus or minus the square root of b squared minus 4ac all over 2a. Saka kana tadai so manje taprova kana kuti taratidza kuti quadratic formula inobvepi. So at all level you just have to know what quadratic formula chi x is equals to minus b plus or minus the square root of b squared minus 4ac over 2a. Ndomabatiro andakaita ndaingoita fast, ndomabatiro andakaita. But when you cross over to pure mathematics, you have to be able to know kuti maformulas anobva kupi. Saka this video helps the O-level candidate ari keen kana kuti ane an interest in mathematics, but it is designed for the advanced level pure mathematics student anoda kuunderstand the method of completing the square. We now need to answer the question, quadratic formula inomboshandiswa papi? Zvikuru sei kana tiri
ordinary level mathematics. The short answer inoti quadratic formula inoshandiswa kana the method of factorization yaramba kutipa answer. Kureva kuti a quadratic equation inenge isina clear cut, inenge isina roots, inenge isina factors ari pachena. If you need to understand more about the quadratic formula, kuti inoshandiswa sei uye kuti inoshanda papi, your first option is to communicate via the comments section, and I will surely make a responding video. Kana kuti stay tuned for our next video where we are going to be explaining further the quadratic formula. Take care.